Joshua nemureza wehondo. Chiuya Joshua nemureza wehondo. Chiuya Joshua nemureza wehondo. Chiuya Joshua nemureza wehondo. Takanamata nemureza wehondo. Nichataura nemureza wehondo. Takanamata nemureza wehondo. Ini ndichataura nemureza wehondo. When the Lamb opened the third seal, I heard the third living creature say, "Come." I looked, and there before me was a black horse. Its rider was holding a pair of scales in his hand. Chiuya Joshua nemureza wehondo. Chiuya Joshua nemureza wehondo. Takanamata nemureza wehondo. Nichataura nemureza wehondo. Takanamata nemureza wehondo. Ini ndini wenyu Abbasid 1841. Mwedzi uno watiri unonzi mwedzi waTo. Kutaura mwedzi wechikero cheDecimus kana kuti Cephas Baba. Mumwedzi uyu ndimo mandinoisa mutongo waJehovha kunyika yaJehovha pagore rega rega. Mwedzi uyu unovamba musi wa 21 October uchipera musi wa 21 November pagore rega rega. Zvino pakuvamba kumwedzi uyu ndakaisa mutongo waJehovha kumapostori ose echishanu neeSaturday kana kuti mugovera vekusabata Gospel of God Church. Kutaura mapostori ababa Johani weMasowe. Zvino padare iri remapostori naJehovha, mapostori mazhinji akadonha vakabva vanzi Feather Monday, kureva kuti vakawanikwa vaine mhosva. Saka ndati vazhinji handina kuti vose. Saka pari zvino mapostori mazhinji kwete vose, asi vazhinji vatori mabhanditi kudenga izvezvi. Zvino vamwe vakatotenga dzimba nedzimotokari dzakanaka nezuro. Saka vari kutoti muhana dzavo ndiro jeri racho here. Ndo banditi wacho here uyu. Abbasid anopenga uyu. Saka haisi nyaya. Time will tell. Ini ndiri nguva ichatonga. Zvino nhasi ndabva mudare remapostori. Tichadzokamo musi wa 21 November 2024 kufinal hearing yemapostori. Vava kupiwa mutongo wokuguma. Pari zvino vapiwa mukamukana kekuti vadzokorore kufunga kuti chavakanditukira chii, uye chavakatukira Jehovha chii, uye chavari kurambira izwi raJehovha riri kutaura muna Abbasid 1841 chii. Saka ndatenda. Zvisinei, nhasi dare ratinaro idare reZimbabwe yose. Nhasi Zimbabwe yose yava kuchipindawo mudare rekudenga kuti Jehovha aise mutongo wake. Saka zvino dare reZimbabwe harisika pakatika pamwarika nevanhu vake Saka iri dare rakakumbirwa nenyika yeZimbabwe kuna Jehovha. Nyika yeZimbabwe ichichema kuna Jehovha muminamato yavo nenyunyuto yavo. Vakati, sei muri kusiya hurumende ichitidzvanyirira? Saka kureva kuti rega ndishandise mashoko avo. Vakati ivo, Jehovha, Jehovha, Mwari waIsraeri, tisu vana venyu veZimbabwe tatambudzwa neZANU-PF. Saka izwi raJehovha rikati kwandiri Abbasid, bvunza vanhu ava vane minamato yauri kusvitsa kuno kuti vari kunyunyuta muhana dzavo pamusoro peZANU-PF. Saka vabvunze kuti yanyatsoita sei ZANU-PF yavari kuchema nayo. Saka mhinduro yakabva kuvanhu yakati, poshi, ZANU-PF iri kuba
upfumi hwedu, upfumi hwenyika. Piri, iri kudya yega upfumi hwedu, upfumi hwenyika. Saka tiri kubirwa neZANU-PF. Saka mhinduro yaJehovha kwandiri yakati, Abbasid 1841, teerera rungano urwu. Kana waruteerera, ochinovaudza vana veZimbabwe rungano urwu. Saka Zimbabwe, teererai. Zvino ndisati ndataura rungano urwu wandakanzi naJehovha ndikupei, Jehovha vakandibvunza vakati, Abbasid, nhasi uri kusheedzera kuti handei tinorwa chimurenga chekuguma. Toti padaira vanhu vatatu kana kuti vana kana kuti 100 revanhu bedzi munyika yose yeZimbabwe. Iwo paunoenda nevanhu ava 100 kunorwa hondo iyi, kana muchinge makunda madzoka, pakukomborera vanhu uchivapa zvipo zvavo kana matuso avo ekudenga, unokomborera vose here nguva imwe chete kana kuti unotanga nevawakaenda navo kuchimurenga? Ini ndakapindura ndakati, ndinotanga nevandakaenda navo 10. Saka chinoitika ndechekuti takataurirana pano kuti varume, kuseri uku kwaita upfumi huriko, handi tinotora upfumi hwetu ugovani tidye. Vamwe vobva vati, munopenga endai mega, munopenga endai moga. Vamwe havatombopindura, vanotongoti arga tivasiye tozoona vadzoka. Isu kana tichinge tadzoka takuchigovana upfumi hwatawana kuseri, vachationa tichigovana upfumi huya vachati, honai vanhu vaAbbasid vari kudya voga. Saka ndiri kuti panhau yamuri kutaura yeZANU-PF kuti iri kudya yoga, zvinhu zviri normal nyange kwauri iwe, kana kuchechi kwenyu chaiko imimi, ingayo ichinzi The Church of Jesus Christ. Iwe pastor, kana pakapuwa chikomborero chawapiwa iwe, unotanga kukomborera vauri kufamba navo, vaunoona muchechi mazuva ose, kuziva kuti elder ningi vadya here, elder ningi vawana here zvakati, ko muimbiri ningi awana here zvakati, ko mukoma ningi vaonawo here motikari. Unotanga kukomborera vaunofamba navo, ndo pane musoro wenyaya. Saka ZANU-PF yamuri kuchema nayo ishi, muchitiri kudya yoga, vari kupanana pachavo nevakanorwa hondo yechimurenga nevachiri kurwa hondo yechimurenga chavo chavari kurwa. Saka vasiri muchinangwa ichocho ngavasati avo vari kudya vega, nekuti havana chekuita kana chekutaura pamusoro pezviri kudyiwa. Pazvakanotsvagwa vaitoti magamba aya ari kupenga. Saka muri kundinzwa? Saka inini pachezvangu ndine chimurenga chandapiwa chanzi chimurenga chekuguma chandauya nacho pamusoro penyika. Zvino chimurenga ichi hachisi kusarudza, chiri kuti angave munhu weZANU, angave weMDC, angave weCCC, munhu wose zvake weZimbabwe ari kunzi ngaapinde pamutambo uyu, tiende kuchimurenga chikunorwa naGoriati. Kana tarwa naGoriati takunda, patinodzoka tinogovana. Zvino vamwe vachati munopenga, sevari kutuka ava vachiti Abbasid anopenga, vachiti musateera Abbasid haasi kunzwa izwi raJehovha. Chifungai kuti kuri kunzi tadzoka tine chikomborero, tine matuso nezvipo, tine rugare rwatakatakura. Tinotanga kupa ivo here kana totanga kugovana pachedu? Handi ndo patinotanga kutarisa kuti video yandakaisa iyeye yakaita malikes mangani, ona yange nemalikes 100 of wati vose vakaisa malike pavideo ndo vandiri kutanga kukomborera. Zvinhu zviri normal zvamusiri kuda kufunga imimi, handiti muri kuzvinzwa. Saka ndiri kutaura kuti ini hondo yangu haina kunangana nehurumende yeZimbabwe. Hondo yangu ihondo yekudenga, haisi yepolitics dzepasi pano. Saka zvichemo zvenyu zvamuri kuchema kuna Jehovha wandinoteera, muchiti tabirwa tikubirwa nemumwe munhu. Ina ndira kutumwa kuzosunga munhu anobira mumwe munhu. Sezvamuri kutaura kuti hurumende iri kukubirai, nekuti hurumende vanhu. Saka kana vanhu vari kukubirai imi, sandiyo hondo yangu. Saka nekuti hondo iyoyo yevanhu vanobira vamwe vanhu yakatoiswa mapurisa panyika, kunzi mapurisa aite basa iroro. Mapurisa akaritadza munoendesa kuhurumende. Kana iriyo hurumende yacho iri kuba, munoendesa kusadhaki. Kana iyo sadhaki yacho iri kuba, hameno kwazvinozonoperera kumusoro ikoko dza politics dzepasi pano. Ini ndakauya nepolitics dzekudenga. Politics dzekudenga ndedze vari kubira Jehovha.
nekuba nezita raJehovha. Ndakatumwa kuzorwisa Mwari asiri Mwari pasi. Saka nevanhu vanoba nezita raJehovha kureva kuti vari kunamatisa vanhu vamwe vaMwari ndiyo hondo yangu saErijah. I am truth, I am Idi. Asi kana muchinge mandibatsira pahondo iyoyo pachimurenga chekudenga, chimurenga chemweya, ini handizokusiyayo pachimurenga chepasi pano muchibirwa nevanhu pasi pano. Saka asi kana musati mandibatsira pachimurenga chekudenga kune vari kubira Mwari kudenga, ini handikwanisi kukubatsirai pachimurenga chepasi chevanhu vari kubira vanhu pasi. Ndo mashoko aJehovha. Chikero balance. Ndatenda. Saka zvino tochienda parungano rwandakanzi naJehovha ndizokupai pamusoro penhau yamuri kutaura nekuchema kwamuri kuita kuti tiwane matongero. Saka kana mandinzwa matondinzwa, handisi kuzonangana nemunhu ari kubira mumwe munhu kana hurumende iri kubira vanhu. Asi hurumende yakabira Jehovha ndinotarisana nehurumende. Asi hurumende yakabira Jehovha ndinotarisana nehurumende. Asi hurumende yakabira Jehovha ndinotarisana nehurumende. Asi kana hurumende yakabira vanhu, hurumende ichatarisana nemutemo wepasi nematare edzimhosva epasi. Saka asi kana vanhu vari kubirwa vari vanhu vaJehovha, ini ndinotarisana nehurumende nekuti ndiye ndichiti mabira vanhu vaJehovha. Ndatsvaga vanhu vari kunamata kuna Jehovha, ndatarisa ndaona vaviri vatatu. Ruzhinji rweZimbabwe hamusi kunamata kuna Jehovha. Saka kana makabirwa handiti vanhu vaJehovha vabirwa, ndinoti kwabirwa vanhu vari kunamata Mwari wavo. Saka vachachema kuna Mwari wavo. Saka ndo zvataurwa naJehovha. Zvanzi tangai maziva Mwari wenyu weIdi. Kana maziva Mwari wenyu weIdi, iye Mwari wenyu weIdi achakumirirai. Asi kana muchiri kuchema kune mumwe mwari, zvinoreva kuti muchagara muchibirwa, nekuti panyika survival of the fittest. Saka ukasaba unobirwa. Saka ukasaba unobirwa. Saka ukasaba unobirwa. Saka asi kana vanhu vari kubirwa vari vanhu vaJehovha, ini ndinotarisana nehurumende nekuti ndiye ndichiti mabira vanhu vaJehovha. Zvinoteererai munzwe vana veZimbabwe. Imimi muri kunomhangarira ari kukubirai kune wamuri kubira. Teererai zvakanaka. Muri kunomhangarira wamuri kuti ari kukubirai kune wamuri kubira. Chinorwadza chacho, muri kuenda kune wamuri kubira makatoshonga zvamakamubira, asi muchiti ndauya kuzomhangarira ari kundibira. Zvino uyo wamuri kumhangara kwaari achaona mashongero ako oti wauya kuzomhangarira mumwe munhu, asi iwo izvezvi ndiri kutokona wakatakura zvinhu zvawakandibira. Saka nhau yemunhu wauya kuzomhangarira ichamboiswa parutivi, pombotanga kutariswa nhau yezvaukaba iwe. Poshi. Saka vana veZimbabwe, handina mashoko mazhinji ekutaura pamusoro penhau iyi. Ini Jehovha handiti tsambuka. Ini Jehovha handiti tsambuka. Ini Jehovha handiti tsambuka. Siya chiraho ichi padare irori. Ovataurira uchiti paiva nemumwe murume akanga achembera zvikuru, akanga aine vana vake vakomana vaviri. Asi pavana vake vakomana vaviri ava ndivo vaimubikira, ndivo vainomucherera mvura kutsime, sezvo murume uyu anga achembera anga asachakwanise kufamba. Zvino murume uyu pavana vake akanga akavapa mutemo mumwe chete wekuti usazoba, nekuti kana uchinge waba ndichakudzinga pamusha. Zvino mumwe mwana mukomana muduku aipota achibira baba vake, ivo vakanga vachembera. Pose pavainge varara aivabira upfumi hwavo huenda unodhakwa. Pose pavanenge varara aivabira chikafu chavo chavanenge vasiya vachiti ndichadya kuseni, vomuka pasina. Izvi zvose zvichiitika izvi mukoma wacho aiona, asi mukoma haana kuda kunomhan'ara kuna baba kuti munin'ini ari kupota achiba achikubirai, nekuti mukoma akachenjera akaziva kuti ndakanomhan'arira munin'ina uyu, munin'ina akadzingwa, kureva kuti basa rose repamusha panapa ndinde ndakuita
richatongowandira ini. Saka ndakandimusiya hangu achiita zvaari kuita izvozvo, asi ndichiziva kuti zvakaipa. Asi iye achinobira baba kudaro, ndichapota ndichimubirawo. Saka mukoma akapota achibira munin'ina uya. Munin'ina aenda anobira baba, adzoka aita zvaari kuita, obva aenda kwaari kuenda kunodhakwa, odzoka aizosvika kupamba zvimwe zvinhu zvake zvabiwa. Asi mukoma wake uyu akanga asingaite mistake yekuba chinhu chabirwa baba. Sekuti kana kuti baba wabirwa kana kuti heti, mukoma anga asingazonobira munin'ina heti, nekuti aiti kana ndakabira munin'ina ndinenge ndabira baba. Saka mukoma aingobira munin'ina wake zvinhu zvemunin'ina wake bedzi. Teererai rungano urwu. Zvino nerimwe zuva munin'ina ashaya zvinhu zvake, iye munin'ina wokubira babawo. Paakanga akushaya zvinhu zvake, akati ndakunomhanya kunomhangara kuna baba kuti mukoma ari kundibira. Kana ndadaro ndamhangara kuna baba, mukoma achadzingwa, pamwe ndichanyasosara ndichiba zvakanaka. Haana kuziva kuti mukoma akadzingwa, basa rose richamuwandira futi iye munin'ina uyu. Uye mukoma waari kumhangarira uyu, mukoma ari kutoziva kuti iye ari kuba achibira baba, asi haana kuda kunomhangara. Saka chiteererai mufananidzo ipauri kuenda. Nhau iri papa ndiye kuti Mwari ndiye muchembere uya ane vana vake vaviri. Vana vaviri ava tochiti kuruboshwe ZANU-PF, kurudyi vanhu veZimbabwe, tochiendesai pachikero topinda mudare. Saka zvino ZANU-PF yamuri kumhangarira kuna Jehovha kuti iri kukubirai, iri kukudzvanyirirai, muri kukanganwa here imimi kuti imimi muri kubira Jehovha? Nekuti manamatiro enyu hamusi kunamata kuna Jehovha. Zvenya iye Jehovha nyange akakubatsirai mumatambudziko enyu, imi muri kuzodzokera munotenda zvimwari zvenyu zvamuri kugadzira. Saka Jehovha arigona kumisa mhinduro kuuya pamberi penyu nekuda kwokuti anenge achiti nyange ndakavapindura mune zvakanaka, havazotenda ini, vachatenda mumwe mwari. Zvakafanana nemukadzi atengerwa chinhu chakanaka nemurume wake, iye haachatenda murume wake, akutenda chikomba. Saka ndo dambudziko. Saka pachikero ndinoti vanhu veZimbabwe nemhuri yeZimbabwe madhingurwa neZANU-PF. Pamune zenge makwanisa kuziva kuti Mwari akakosha, Mwari haadi kubirwa, uye usabe nezita raMwari, musi wamunoziva izvozvo ndo patinozotangira dare irori tichienda mberi. Asi pari zvino ZANU-PF haisi kubira Mwari, iri kubira vanhu, kureva kuti yafanana nemwana mukomana uya asiri kubira baba wake, asi ari kubira munin'ina wake, nekuti ari kuziva kuti munin'ina wandabira uyu mvura yake achagona hake kudzokera futi kunochera imwe mvura, nekuti anokwanisa kufamba. Ko iwewe uri kubira baba vako vasingakwanise kufamba, wavabira uri kuziva kuti vachafa nenyota nekuti havakwanisi kunochera mvura voga. Ndo zvakafanana nemune zvinamato zvamuri kunamata, zvamuri kutora kumamwe marudzi muchiti go deeper papa, go deeper papa, muchiti Jehovha handiti, Jehovha handiti, iye Jehovha anyerere, kureva kuti muri kuba nezita raJesu. Zvino akakomborerwa anoba nezita rehurumende kudarika anoba nezita raJesu. Saka ari nani anoba nezita rehurumende pane anoba nezita raJesu? Saka ziyai kwekubira nemabiro ndo chete zvakakosha. Handisi kuti kubira mumwe hakuna kuipa. Kana ZANU ichibira vanhu iri kuita zvakaipa hongo. Asi kana vanhu vachibira Mwari vari kuita zvakaipisisa kuipa. Saka nekuti vari kubira Mwari akavasika. Hurumende iri kubira vanhu vanokwanisa kuzvishandira kana kuzvisenzera, zvavabirwa izvozvo vanokwanisa kuzvidzorera panzvimbo. Ko imi nhaka yaJehovha nenhaka yaJesu Kristu yamuri kuba muchizvigadza imimi kuti maana Mwari pasi, muchiti Mwari anditi zvakati, ndinotaura naMwari mazuva ose zvakati nezvakati, zvamuchaona pavhidhiyo yandichaisa apa muchiita. Handisi kuzoisa hangu machechi eZimbabwe, nekuti mukati memakereke enyu nemapasita enyu ari kunyepa iwo mune vanhu vaMwari vari kutenda vakaperera mwoyo yavo. Gadzirisai first Mwari wenyu munyika yeZimbabwe. Kana maziva kuti maana Mwari mumwe chete wamuri kutera, iye mochema kwaari, kuitira kuti kana achizenga kukomborera yakuropafadzai pane zvamuri kuchema, imi muchatenda
muchaziya Mwari wokutenda, kwete kuti muchakomborerwa naJehovha akatuma Abba Seed pasi. Imi munotenda Mwari wenyu wokugadzira, chisando Dhairona kana Sekuto Benoti kana Taritaki, Isaka kana Berizabhuri. Zvino Jehovha anoti, tangai matarisa kwandiri. Kana matarisa kwandiri, neniwo ndichadera kumunamato yenyu. Zvinoteererai munzwe, I am truth, I am Idi. Ini ndini mundini wamandini anondina mandini. I am truth, the one Elijah. Kana wabirwa nemumwe munhu wakaona kuti uri kumhangara hapana chiri kuitika, iwe chimubirawo mupedzerane ipapo. Saka nekuti panyika apa yatongova survival of the fittest. Asi kana waonoti yarema nyika, survival of the fittest hausi kuikwanisa, ndopa unoshumaira kuna Jehovha uti Jehovha ndibatsirei, tarirai ndiri kubirwa. Paunochema kuna Jehovha, ochema kuna Jehovha weidi. Na iye Jehovha waziya kuti wachema kwaari uri paidi uchiziva Jehovha wauri kushedza. Na iye Jehovha uchakupindura. Paachakupindura hauzodzvanyirirwa futi, uye hauzobirwa futi. Asi pari zvino unogona kumboramba uchibirwa. Unogona kumboramba uchibirwa nekuti uri kuchema kuna Jehovha asiri Jehovha. Saka Jehovha angapindure munamato wauri kushedzera mumwe munhu. Kana mudzimai ukakumbira chikomba mari, usatarisire kuti baba wako achikupa mari iyoyo. Nekuti hauna kukumbira baba wako, wakumbira chikomba. Saka pamuri kunopfugama muchinamata, uku kwamuri kunoona uku, muri kunamata Goriati. Muri kunamata mwari wemaFiristia, muri kunamata mwari waGoriati. Saka zvino ini hondo yangu haina kunangana neZimbabwe kana nehurumende yeZimbabwe. Asi hondo yangu yakanangana nepasi rose kune chose chichanzi Mwari nevanhu, chichitadzisa vanhu kuteera Mwari weidi. Saka ndiri kuenda mberi. Saka izvezvi ndochimbokusiyai ndichiti padare reZANU-PF versus the people of Zimbabwe. ZANU-PF yaonekwa isina mhosva yekubira Mwari. Pamhosva yamataura imi kuti ZANU-PF iri kubira vanhu, iyoyo nawe hainotozombopinda mudare. Nekuda kwokuti imimi vacho muri kumhangara, mamatobatwa nemhaka yekubira Mwari kwamuri kumhangara. Ndomaperero azvaita. Saka munosunungurwa zvenyu izvezvi. Imimi vana veZimbabwe, musi wamuchazogutsikana kuti uyu Mwari watiri kuteera sandiye, ndo musi unozopindira Mwari munhau dzamuri kuchema. Ndo idi bedzi. Mvura ngaimire tiona noziya Elijah. Ndo zvakaitika pakutanga. Vanhu vakanga vakunamata vaMwari vakawanda wanda. Asi zvakazonzi naJehovha, chienda iwe Abba Seed 184 vanovaudza kuti mvura haichanaya, kusvikira vazotenda kuna imi. Saka ndopatava. Imi muchiitai zvamunoita. Ini handisisiri munzira yenyu. Ndakutofamba mberi kunorwisana naGoriati. Saka muri yeZimbabwe, hurumende ndiyo yenyu, inamatire mufambe nayo. Kana ichikubirai imi muregedzei kubira Mwari. Tozotangira ipapo. Imi mukana muchida kudayirwa naJehovha, imi mudayiraiwo Jehovha. Inini mashoko angu andiri kuisa pamberi penyu aya. Mukatarisa papeji iyo yeCollege of Anhu yatiri kuisa mashoko aya, inenge ine mafollowers mangani? 1000. Ndizvozvo. Asi mamwe mapeji emakuhwayo neemapasta enyu ayo vari kubira Jehovha anenge ane kana 1 million followers. Evaimbi chaiyo anenge ane 1 million followers. Kana muine nhamo chaiyo muchiziva kuti Mwari uyu ndewe idi ari kutaura muna Abba Seed, ko munotadza nei kungofollowa peji iyoyo? Ndochionawo kaine 1 million followers. Ndochiti kuna Jehovha chionai kamafollowers 1 million. Mafollowers ari kuteera izwi renyu 1 million. Muona kuti Jehovha havapindure here. Manje hamusi kuda. Saka kureva kuti mune wamuri kutoti ndiye Mwari, iye mumbochema kwaari musati mataura naini. Saka pari zvino ndongoti aluta continua. Mumwe nemumwe ngaaite zvaari kuita. Vari kusapota hurumende ngavaramba vachiisapota. Vasiri kuisapota regedzai kuisapota. Mwari ndiye anobvisa kana kugadza hurumende. Saka kana hurumende iyo ichizobviswa, inobviswa naMwari. Kureva kuti kana hurumende iyo itori pairi, kureva kuti yakagadzirwa naMwari. Uye kana hurumende iyo ichizobviswa, kureva kuti ichabviswa naMwari. Tisingazivi kuti Mwari achaibvisa ari muvanhu here, kana tachangoibvisa pachake, kana tachati aiwa temu yayo yapfuura. Saka izvo zvakuna Jehovha. Ini handisisiri pakati pepolitics dzeZimbabwe, nekuti imi hamutende kuna Mwari wandinotenda.
musi wamuchatenda kuna Mwari wandinotenda ndopandinozokuudzai kuti Mwari ari kuti hurumende yedu ingabatsirike sei kana kuti nyika yedu ingasumuke sei. Asi pari zvino chimbokumbirai kwamuri kukumbira, ndatenda. I am Ani, I am Abbasid 1841. Shalom.